Akutopera mengo izvozvi. Tonaka. Sure. Nyaka. Tuone bojoruma. Gamboga. Gara pasi. Ni bochaga wani. Cara. Irunaka. Unajua zvinoratidza kuti munhu akomana. Very sweet one. Ini handidyi makanda emango. Anzi masalad adyi makanda emango. Mengo dzake dziri kunetsa ndezvekuti manje vanhu vari kungoya vachingotema. Wabereki wako wakasvikira panapa toti. Wabereki wako. Ukatisvikira bva wati handidi muroora akaita kunge inini. Vanenge vachikurambira. Kungowenga muroora. Unzi wamwene haufariri waroora. Wamwene. Ndotara wani. Ishuwa. Hakusiyana kuti wamwene wacho wakaita. Kwayo mama ako. Wangu handizivi kuti vanokuda here. Nditi kwakandiramba taita sei. Ndokuramba. Shuwa. Shuwa. Wakandiramba. Ndenge ndakutsvaga wavanoda iwo. Kwenitozoita sei. Nitozoita sei. Iwe unenge wakutsvaga wako kwaunodiwa kune vamwene vanokuda. Ndikakushayiwa. Muzipa baba ndiwo wandakatoperera. Ukakushaya kune vamwene vaunoda. Iya haina kuibva mai. Asi wachiona ndiwanondibvuma. Shambiro wangu anonetsa. Zvizvi zvandofanira kugadzirisa. Kugadzirisa? Uno wako? Asi usati muto waida urara nenuya wakati zvoni mai angu anongofarira. Kada kuti ukaita nhombo. Ndobva tazoenda kumba kwavabereki wangu. Ukuchira kuti amai vangu vakufarire. Chiyakahuno kako kekuti muraini muno munongozikanwa nongonzi anodanana nhingi. Unoita ngefanika unodana neraini rese muno. Muchadanani newanhu ino. Ubva pandatangodana newe wambodzonzwa ndodanana newe. Mberi yako yakafamba tikanzi harambi munhu waitonzi maimuponesi ka. Kare ndaiponesa bhodzi ndisina munhu ari serious. Saka kare waitoponesa vanhu muraini muno. Kana Jesu aiporesa vanhu. Saka wakaponesa sei? Nechida munhu. Marume anenge uchingodaro zvekungobata magaro chete. Anongovatwa. Fondo waida zvekurararara. Zuva zhinji wacho ngobata magaro nemasamo. Saka manje ndotora iwe kana unoti saka mai angu anokuda iwe. Handichazviiti. Vanolukudza. Anoziya ndiani? Kutoti wauya panapa manje. Wobva watanga futi uchidaro uchibatisa vanhu magaro nemazamu. Handichabatisi. Mandataura wani. Muraini vanoti chianda unenge wachiti watora maimuponesi tichaona uya akazotora maimuponesi. Unoudza chokwadi kuti aiponesa kare izvo zvachaponesi. Kweni ndaramba here kuti kare ndaiponesa. Ndazvipira ndauda kugarisika mumba newe. Ndoita bed record muno. Muraini muno? Ndoita bed record. Saka tiri kuitewa. Ndakakuona pandakakupfimba kuti anambotora nguva. Sai wadondidi. Wanti unomboramba. Ndotokuda. Kwazi ndakatokunzwa kuti anziwo
hauiti uri mufamily kwenyu wese wanogara nevakadzi zvakanaka. Gara nevakadzi zvakanaka nchitora maimponesi wanozikanwa nemunhu wese. Mandashaisha here kukudza history yangu. Ipapo ndo pamwe pakaoma ipa. Ini kutokuda ndaitokuda. Saka uchandidi. Nonda kutaurira chokwadi. Alright, tonyepere kuti ndiri sister woli wekuchechi. Kutonyepa zviri nani asi hapana kunyepera kwaindiita bhozi. Muraini muno mwanhu wese unokuziva kuti unonzi maimponesi. Kana ndaingozviramba denda ndiri kuda apa ndaingokurambira futi kuti handisi maimponesi. Ende kuponesa kwacho kwandaiita kandaisambozviita zviserious. Kupa munhu uchigunun'una unenge munhu acho vanonakirwa chiipa. Gunun'una kai. Na zvatinenge takutoita apa ndinenge takutombofamba ndomboenda newe kuvillage rekwachihota uko. Tikabva newe kwachihota uko kuvillage rekwachihota uko ndoenda newe uko kuvillage rekwamusendo. Ndiwabvunza bhozi ndokona kutora sunuka yewamwana. Kwachihota kunonetsa bhozi ndomandakagara nguva refu. Ndokusvika ikoko ndobva ndabvunza kuti hatina kutakura sunuka yenyu here muno. Ndobva ikoko ndoenda futi kwamusendo ndobvunza ikoko kuti sunuka yenyu handina kuitora here. Ngatikuwirirane. Unodaro wotakura sunuka yewamwana. Kwamusendo tosiya kwachihota. Bhozi kwachihota ndakambomugara. Undozonetswa nevanhu kuti watakura sunuka yedu tutambe. Aiwa. Iwe unotaurira kachokwadi. Chiuya ndikuperekedze ubude ubve panapa. Tichiona ko zvoita sengori serious neni wani. Zvatopera. Hande. Handina kwanichaenda bai. Iwe. Simuka hande. Aiwa handina kwanichaenda tichaona ngatiwirirane. Handitarisiki here zvekurooreka kugara neni. Munhu wese ane past yake. Iwo kana hauna past iwe unombodana nevanhu. Ndienda pagarden apa ndi. Kugarden ka. Ndobva ndaisa mihombe yangu yemuriwo ikoko. Ndizvo. Ndosana kuisa mihombe yangu yemuriwo. Nditori sunuka yewamwana baini. Kuiwa ntambe.